Amuri yeZimbabwe muri rudadiso, nhasi rarimwe zuva. Tadzoka zvakare tiri kwaNyagore. Nhau ndiyo iya yatakakupai zuro tichikutaurirai kuti mufi zvikomborero akafa sei. Nhasi uno tati tichikuunzirai kuti chii chaakutora nzvimbo panguva ino. Andrew Neshamba ndozita rangu. Kusubscribe ndiko kwatinokukurudzirai. Farirai chirongwa chedu chezuva ranhasi. Cecilia Chitiyo ndogara pano paNyagore. Ndini dangwe remubamana zvikomborero. Muna June ndakanga ndiri pano, saka pakaita baba wanonzi Baba Gono. Saka baba wanoitwa Baba Gono waiti nguva dzekumanheru kazhinji kacho waiwanzosvika nguva dzekuti ndienda kudya sadza. Waingosvika wotanga kundiro achindijunga achiti uri kuzviziva here kuti hanzvadzi yako iri kumuka. Saka inini pakutanga ndaiti ndezvedoro. Akaita kanokwana ka4 kechi 5 ndo pandakazomuka kuseni. Ndapita akauya kuseni kuno kumba kwangu kunoku. Ndamti Peter, baba zvandakuita manje baba ndakuchimurowa. Zvikanzi uda kumurowa ere? Ndikati ane nyaya ari kutaura yandisiri kufarira. Zvikanzi inyaya yei? Ndikati baba ari kunditi uri kuzviziva here kuti hanzvadzi yako iri kumuka iwewe. Emeudhakamonera akauya kumba kwangu akakarara. Ndikazodaidza vanoitwa mai Musademba. Ndikati uyai muninzwiriwo zviri pano. Anzi iye kutaura kwaaita baba aiti akamuka achiti inini akatanga achiti ndini atete wenyu. Ndikuda kuti mundipe mombe dzangu dzehomai. Ndoda unobhadhara ngozi. Kwachitiyo kwandakauraya munhu. Saka zvadaro ndopakazopita ndopakazotora vanoitwa Wakamonere naiye baba wacho tikaenda kwaMusademba wakatsanangurawo sematsananguriro andaita. Ini ndopandoperera kuziva ipapo. Pamusoro ini ndoitwa Clever Dzombe. Ndini mukwasha mukuru wekwachitiyo. Mudzimai wangu ndiyabva mukutaura futi mai manje. Nhau iyi murume uyu anonzi Baba Gono akauya akaitaura sematauro yaitwa kutsanangurwa kwayaitwa. Asi ni chandakagona handina kuda kunyanya kuteerera kwaari. Chandakagona kutora foni pandarekodha audio. Saka audio yacho ndinayo yekutaura kwaaita. Zvataura nemudzimai wangu nemo ndozvirimo audio iripo. Ndatenda hangu. Indoitwa Peter Chitiyo. Ndaitedza nazvikomborero Chitiyo. Shiro watu kufa kukaita zvikomborero Chitiyo. Ini ndakasara ndamukomana mukuru. Zvakaitika ndezvekuti seumbo wamanzwa pakutanga in 2005 mukoma wangu nemunin'ina chokwadi chamanzwa kuti vakaenda kunotsvaga basa kunova kuvazukuru wedu ikoko. Waenda kunotsvaga basa. Pakutanga kwebasa ranga risiri mukoma wangu nomunin'ina. Paiwe paine mukoma wangu akastarta contract ane shamwari wakaiwira naye anova Evaristo Chionero. Saka Evaristo Chionero waya akazotadza kuenderera mberi nebasa. Saka uine kuda kwokuti mudzimai wake anga aine mwana wake mudiki. Akamanikidzira kuti akwanise kupedza basa rezvidhina, nokuti basa rezvidhina kuti ubhadharo unenge wasvika pakuzvipisa.
saka akabva ataura nemunin'ina wake anova Wiseman Chitiyo abva panapa kutaura. Ndobva ndavati inini komana nawe mari itsva aya hainini hangu muupenyu. Of course life yatinayo yakaoma but haiiti but munin'ina rega ndite sei ndishingirire tasaone mwana wangu mudiki. Ndakamusununguka preparation hapana, saka ndikaona kamari ikako zvabva zvadini zvabva zvapera. Zvechokwadi wakaenda kubasa. Inini sematondero rangu Wiseman nazvikomborero wakaita 3 days was dhaka rawakanga wakanya kumashure kuna Everett Chone warakapera. Saka ndinoziva kuti musi wekutanga pawakaenda ndobva wanochera dhaka nemusi wechipiri. Zuva rechitatu sekuda kuti uyu mukuru aiti panenge pachirema aibasira munin'ina, saka akamunyengera kuti munin'ina sezvo riri zuva rokuti iwe uri kutanga kuforoma zvidhina chirega tiadjust time kusvika kana kuma 7-8 kuti ndo zuva ratine simba. Saka zvechokwadi mutemo wanga uripo wanga uri kuti wakapedza kuforoma zvidhina vanozonodzosa maturusi kuwaridzi. Saka pakudzosa paenda pawakanzi nhasi maita sei manonoka, zvamagezi achigara imi mabva mangodya mozongosvikira kumba madini kunovata. Zvechokwadi wakamira ndokubva wapiwa chikafu ndokubva wadya. Adya zvikomborero akaenda kunogeza. Ari mukunogeza imomo ndomo akatanga kunzwa mudumbu kurwadza. Ndobva ataura kune munin'ina wake kuti inini pane zvandiri kunzwa. Zvikanzi mukoma ngatiende. I think wakafamba dzinenge 70 meters. Urwere hwewe watodini watokura. Vamunzira pa 100 meters. Remember kuti mukoma wangu anga ari wa 81, Wiseman wa 88. Saka in 20 years past, which is Wiseman anenge anga ari kuma 15 or so kana ndisingakanganisi, akamumanikidzira kumutakura kudzamara ini ndi ndakatanga kuroora. Akabva ati munin'ina Wise usaende neni kumba kuna baba. Hande kuna baba wasiteni watanga wandinamatira. Zvesho wakandinokera dhuwa. Ndobva ndamuka chii mukoma zvanzi no munin'ina ini ndiri kurwara. Kanzi kurwara kwandiri kuita uku ndikati chii? Kanzi noti adya chikafu soso. Ndati kwecho chikafu chekuti madya muri vanhu vari kusvika 5 kusvika ku7 iwe wega wega wai wabva wanzwa mudumbu kana kuri kwokuti muriwo uyu watengwa kana kuti watengwa usina kupera mushonga kuriva kuti vanhu vese vadya chikafu vanga vachifanira kunge vachiita mudumbu. Chakandishamisa ende chekuti handina kuziva kuti kwanga vadya sehumbo wambobuda kuti akarutsa. Izvozvo handina kunge ndakaziva kuti akarutsa, asi paakasvika mumusha haana kubvira akarutsa, haana kubvira akachaya, haana kubvira akatomboenda kana kuchimbuzi. Saka ndakamuperekedza patasvika pana baba. Baba ndo nyaya iripo. Zvikanzi nababa usanyanya yako kunetseka. Inini baba wangu wanga uri contract wezvidhina. Mukoma wako haasati aita zvidhina, saka ndiri kufungidzira kuti zvidhina noda kuti zvidhina zvinorwadza miri. Indo zvakandiita kuti nditeererewo semwana ndikati chirega itirare tigozoona mangwana makuseni. Zvikanzi ini handisi kuenda kunorara kumba kwangu, ndikurara panapa. Ati mai guru mukoma wangu ndoziva ndichiwana kuseni. Zveshuwa mangwana kuseni ndakamuka pandaenda. Mai guru mukoma wari sei? Zvikanzi wari mumba mukoma wanyu uri kurwara. Mai guruwo I think unozwa kuti munhu anogona kukura but anga asati watomboona kuti situation apapa yashaiti. Pandapinda mumba mwemo pandavhura dhoo. Pandakavhura dhoo wakanzwa kuti mune munhu apinda mumba. Ati mukoma mamuka sei? Kanzi munin'ina ndiri kurwara. Saka the moment akanditarisa kudai maziso ake anga akudhonzera panze aita white. Ndobva ndakabuda pamba ndati mudhara muri kuona imimi nezuro makandidzivisa kuti ndiende namukoma wako kuchipatara. Ani muri kuona kuti mukoma wako akutofa. Mudhara ndobva akandishedza panze zvikanzi inini fungidziro dzangu Peter ndaifungidzira kuti zvidhina but zvazvauya apapa hazvisiri zvidhina ba. Semunhu mukuru mudhara wanga akabva atopusa. Zvikanzi saka wanga wati
kati harga ndiende panext door pakanyaya pasawiro ndotokumbira ngoro nemombe. Handikangoti ngoro chete because isusu mufamily medu patime iyi I think mamustori namombe pane zvakanga zvaitikawo kuti mufamily medu mombe dzisaike including urombo. Ndachienda naBim Dzengere anova munin'ina wangu, takaenda zveshuwa bva tapiwa ngoro. Tichisvika nengoro pamba, baba ndobva vakabva vanditi imbomira nengoro. Kochi zvikanzi imbomira pane zviri kuitika. Ndobva ndakaona pandakada unotarisa mumba yanga yakarara, zvikanzi aiwa mukoma wako ato kukicheni kuna amai wako. Ndakasvika mukoma wato pamakumbo paamai. Vakuita sei? Vakurutsa. Zvinhu zvavakarutsa ndiri kurimemba zvazvakaita red, vakabuda munhu nemukana. Ndobva ndati baba mazona munhu atoita sei? Munhu atofa. Panguva iyoyo chinhu chaingondidzamira chete ndechekuti baba wakanga wandidzivisa kuti zvidhina. Zvikanzi saka tochiita sei? Inini mwana wanga hawigwi. Ndikati aoneka mudhara, hapana zvazvichabatsira because munhu atoita sei? Atofa. Pamusoro paizvozvo tiri kushayiwa chinhu chekumutakurisa kuti aende kuchipatara because mukatarisa kuma 2005 kwakusina maex japa vaitotakurwa nematractor. Saka zvachidaro ndobva wakanditi saka wanga watoita sei? Ndikati mukoma zvandani naye kuchechi handifungidzira kuti pane zvinokwanisa kunge zvichinetsa. Zvikanzi inini handisoda kukanganisira, tarisaone kuti ndakakudzivisa kuti mukoma wako muendese kuchipatara. Saka ndikada kuti ndimutore futi inini ndimutore futi inini ndimuti rega ndimuige nechiwana iwe uri kuita zvechechi. Saka uri kuti ndikati inini baba hapasina zvokuita. Ndikataura nevanhu vekuchechi vanokwanisa kuita sei? Vanokwanisa kumuiga sezvo last Friday tati naye kuchechi. Although anga ari kuputa ake fodya nekuna doro, vanogona kuti yehope zveshuwa. Baba vayo akazoti inini ndafunga kuti mwana wanga asawigwe nditange ndamboenda kun'anga. Ndikati mudhara zvinoita n'anga uzozive kuti zvinozoperera papi. Isusu zvinhu zvatoitika. Zvikanzi chishedzako vanhu vechechi. Zveshuwa pandashedza vanhu vechechi bvauya ndokubva but chakandinetsa nini ndechekuti baba wangu kubva musi watisati tawiga wakangoti zveshuwa manditangira sezvambotaura zvezvi, asi inini mwana wangu uyu munhu auraya mwana wangu achamubereka. Saka shona iyo ndakangoramba ndiinayo muupenyu. Right, tamuiga zvikomborero. Baba wenyu akazoshayawo? Baba wapenyu, but baba iko zvinhu South Africa, haasi muno muZimbabwe. Asi nyaya iyi ndakawaudza. Baba wangu akataura akati inini hauna chinhu chauri kutambira kusvika vanhu iwewo wapera. Ndoshona yakandiudza. Handina kana kuwapikisa kuti inini baba ndiri kukondinya nekuda kwekuti nyaya iyi ndoona kuti ichasvika papi. Saka zvachidaro tawiga mukoma kuJohani Masowe 21 days which is 3 weeks. Takaextenda nyaradzo yedu kuti iende musi weSaturday. Pa21 inenge yakazoenda amene kuma 24 ikobhoza akafambiswa 2 October. Saka kubva musi wa2 October ipa takangowerenga 21 days patati plus 3 days kuti tikwanise kuita nyaradzo. Isusu mufamily medu tinobhirivha chipostori. Pakauya mumwe mupostori watainamata naye, ndikangoti yanga iri shamwari yangu handainamata naye. Ndikati ndo marowera atakaita guwa tichiramba hedu zvokuti isusu mufamily medu zvechishona hatiiti. Ndo paakati kuma 12 dzeusiku ndo paakati kuna baba pfugamai. Baba ndobva wapfugama. Zvikanzi baba ini chandoda kukuudza ende chekuti handina munhu wandiri kunongedza.
asi chandiri kukwanisa kukuudzai ndechekuti pane charuuraya Zizi harife nemhepo, haana kuenderera mberi. Vatoti inini ndatopedza kurova guva, kana muchida kuenda kun'anga muchida kuzodii, ini ndapedza. Saka baba vangu pazuva iro ndikurimemba wakabva waimba imwe, wane rimwe vhesi ravanofarira kumasuo achiti Abhurama akabvunza kuna baba sei ndudzi yemunhu mutema isina nhaka, ndokubva wadini bva wagarawo pasi. Mangwana acho makuseni wakanditi Peter wanzwa here zvotaura izvi, Israeri uyu aprofita. Ini ndakakuudza kuti mwana wangu munhu akamuuraya achamubereka, shona ataurwa paihombe. Saka wedhiro rakaramba richingoninyaradza. Zvachidaro manje muupenyu tiri kurarama, ndakazenge ndaakusanganidzana nekuti kana ndakarara even mukadzi wangu ndakamudza, paiuya nyoka hombe yanda ndisingaone kuti mundiregero yanga isingaperere kupi. Ndakubva ndati kuna Mudhara, Mudhara, ini ndakuita kuti zuva rega rega ndofunga papa tinenge takangoti gare dzinenge 2-3 years zvasingaitika muupenyu. Ndikarara inini kumusoro kwangu kunaya nyoka hombe, but nyoka iyoyo muupenyu wanga isandaiona. Saka pandakaudza Mudhara, Mudhara akanditi Mudzimu, iwewe zita randakakupa iri baba wangu inini wairapa, saka ukaregedza chechi unogona kuzorapa. Hana kugutsikana nazvo. Ndakagara pandaudza futi amai, ndikarara kuhope ndiri kuona nyoka hombe. Nyoka iyi mukoma yendu nechamba ndakatanga ndichaitya, ndikupedzesera ndaijaira. Zuva rokupedzesera yakaisa musoro wayo muhombe pafesi pangu, ndobva ndada kuibata. Zvinhu zvandiri kuziva izvi zviri kuma 15 years ago. Ndokubva nyoka yasududza musoro ndotonza useka. Zvachidaro the following night yakateya ndo pakatanga pandakachizoona mukoma wangu uyo achiuya, madreams ehope yatotiza. Saka ndatanga kuzvitongesa kuti apa ndandiri kuda kusimbisiwa hana kana kuti chii, wai munhu mukoma wangu uyo akuuya kwandiri. Ndopatati anyway. Saka pawiki akatanga achiti akauya sanhasi anogona kuskipa a day over auya. Saka ndaimuka hana yangu ichirova. Kazhinji aiwanzokuya kuma 2 kana kuma past 1 ndogona kuzobatwa nehope kana kuma 4 makuseni, kana ndaigona kuto madhezi enyoka ndaigona kutovhunduka. Mangwana kuseni mukadzi wanditi imi mamuchivhunduka endo, pane zvandandichiona. Ndakatanga ndichambowanza dzamara manje mukoma uyo akuchitouya zvokuti kana ipapo pandiri pano apa hazvitoite sokuti ndoona sokuti akafa. Ndakapedzera ndakuti totoita songe tiri mumunda kana ari mabasa kana kuti tiri kufamba nemota, asi mawiriro aita pandiri handazivi kuti aiuya sei, mabviri aita pandiri handizivi kuti aibva sei. Saka ndakapedzera ndatojaira. Last year tiri pachechi kumasuo toita zvokunorara kusango zvezvo, ndobva tanobatidza moto wemanheru uya kuma something like kuma 12-1 dzeusiku. Last born mumba medu ane tingangoti tsano totomuti nditezvara wemunin'ina wangu last born akabva aita zvekudonha zvezvo vanhu vakazara pachechi. Ndobva ndati wanobvunzai, aita zvekuchema zvikanzi ndauya. Ini ndiri kuda Peter, ndati Peter ndiri kuziva kuti ini ndakaurayiwa, inini handisi kuzorora
ini ndine shungu asi iwe Peter chengeta mwana wangu. Ukaregera kuchengeta mwana wangu ushashaya kana mari yekutenga bhutsu. Aukamsi mubvunzo wandazvibvunza yangu ndega wai zvozvidai imwe pfungwa ichiti muninini anogona kunge akaudza tsano wake kuti mufamily medu mune zvakadai handina kuva nebhilifi yakakwana. Saka here comes a problem nhasi sepambotaura nehanzvadzi yangu. Ndiri kuti nini kuchechi munhu mukoma wangu akabuda achita kuchema achitaura mashoko andataura anokwanisa kuzvitambira ndichiti aiguwa. Nhasi uno kuti nini ndizouye kwamuri meDrumas Media. Mukadzi uyu ane nhoroondo yekupa vanengine wangu ava mushonga vachizova nemukoma wekufa ndiye azobva musha maakaroorwa achienda kumba kwemwana wake anova musara pawana achiti iwewe ndipe mombe dzangu dzeumai ndinobvisa ndinobhadhara mhosva yandakapara kwachitiyo. Pane pari kutsindikira kuita sekunge ari kuti ndakapomerwa mhosva. Ndikati saka ndakatora both even pandakamira panapa ndiri kwese. Saka ndachinzwa sisi wari kuti inini uyu Baba Gono ndichamurowa. Sisi munoti Baba Gono muchamurowa chii? Ari kuuya achinditaurira zvekufa kwababa wanyasha. Ndikati aiwa iwe nzvimbo yese kubva kumba kwake uko nearly 2 kilometers uri kundodzati hapana makuwa here vanhu vakafa. Ari kuzongouya kotaura guwa razvikomborero chete chete. Kana auya iwe wotora foni woita sei home record. Akabva adzoka zuva ratataura irozvo zvikanzi aiwa naBaba Gono usatye bako kana ine kwamambo mutoko handisi kutya kuenda tora foni urekodhe zveshuwa. Wakabva watora foni bva wamurekodha. Ini chibva ndasvika bva ndagara zvikanzi ndipita iwe ndakakudza kuti uya kumba kwangu ndikuudze nyaya yakaitika kumba kwangu. Ndiri kukutaurira kuti iwewe Emelda Kamonera akataura kuti iwe Baba Gono ndipe mombe dzangu dzeumai hadzina kufamba zvakanaka ndiende kunoripa mhosva yandakapara. Kana uchiti ndiri kunyepa inini simuka uende kumba kwamai Musademba pamwe uri kuti inini doro. Zveshuwa ndakaparadzana naye Baba Gono. Ndakaita dzinenge 4-5 days chida kumbonzwa kuti mashoko ari kufamba sei. Bozi nyaya yakaitika musi wa4 June pakakarara Emelda Pfumwa achienda kumwana wake. Inini pakaita period of a month pasina zvandaziva kuti pane nyaya kuda vanhu vaityawo kuti tikamuudza munhu anogona kuita se paramhosva. Ndachizosimuka ndikati sisi nhasi ndafunga kuti tiende kwamama kwamai Musademba kwetinonzwa kuti zviri kutaura bhabha zvamakamurekodha izvi zvakafanana here. Ndobva tasvika kwamai Musademba kweko zvikanzi Magona Shumbu. Takasvika pana Gombe nemukomana anonzi Innocent Kanyaya yakagarapo. Zvikanzi nditange ndakubvunzai pasaidi kuti munoda here kuti nyaya yenyu nditaure wamwe vanhu varipowo kuita mboo yamangwana. Ndikati aindototyira imi mama kuti mangwana ndimukazoti sei ndimukazoramba. Zvechokwadi vakamisa vana vaGombe Innocent Kanyaya wewe. Ndobva vatsanangura zvikanzi zveshuwa inini ndakazonzwa ndoenda paenzi mai Musademba pindeyo ndosvika ko Shumba nzi aiwa ini ndauya kuna Baba ndoda mombe dzangu dzoumai ndopare mhosva yandakapara kwachitiwa. Vandachibatanidza kuti zera ini ndine 40 years 1985 15 January. Baba Gono I think akutorenja kuma 85 years. Ini ndiri kutadza kugutsikana kuti zviri kutaura Baba Gono 80 something years angabva anyepera amai wake. Ndobva ndaenda kuna mai Musademba kana ndakatotarisa pamwe wato kuma 50 something years wondinyebera futi. Ndakuchizvibatanidza ne uku akasvika achichema machemera akamboita uya kuchechi uya. Ndazvibatanidza ndati iyi inogona kunge iri chokwadi kuti inini mukoma wangu uyu ndiye ari kumuka. Pai ndakatadza futi kufambira nhau dzekufa kwemukoma wangu kune nhau yekuti panga pasina mari nekuda kweurombo. Iyo nyika iri kumboti nekuda kwokuti
izvi zvinhu zvakaoneka pachena kuti munhu akapiwa chikafu hachina kudyiwa nemunhu mumwe chete. Chikafu chakadyiwa nevanhu vakadarika 7 ndokubva pafa munhu mumwe chete. Hapa vanhu vese apa hapana akambotaura kuti ini ndazoita mudumbu nekuda kwechikafu ichi. Saka inini ndine umboo hwakakwana hwekuti Emelda Pfuma akauraya mukoma wangu. Kana ari okuti kumberi achazoti iye ndiri kumupomedzera bedroom mass media ndiripo pakuti inini ng'anga nyika ino tiri kuona pane ng'anga dziripo, pana nachiremba varipo vane mabasa amuri kuita. Ndinotaura nehama dzangu nemunin'ina wangu, kana tichitengesa chinhu chiri kuda kuti tiburitse nyaya kuti iko zvezvinotenga kuti taakutanga kurova gore mukoma wedu. Saka isitatarisira zvese, kana vatiwo mudare rekwamambo Mutoko nemusi wesande tavapomedzera, tichapika nawo futi mhiko kusvika tatsvaga kuti shoko riya rekuti pane chariuraya ziza harife nemhepo nanhasi ndichinaro. Saka ndoti muchidimbu mukoma Andrew ndiro umbo wandiri kupai padare. Muine mumwe mubvunzo wamungada kundibvunza kana zvimwe ndirogona kuzowedzera nekuda kwokunge ndichivhura pfungwa, sekuti kutaura hangu ushingi wokuda kwokuti ndini baba muri asara, asi ndine zvakawanda zviri kundiremera pamusoro pekufa kwemukoma wangu. Saka pari zvinezvi taakukwanisa isusu kuti kana paita mangange ekuti uyu aramba dare risina kuenzanisa muri yeZimbabwe, ndiri kuti inini kana kuine ng'anga kana ikati inoda 1000 kana ikati inoda 3000 ndinoda kuti indichenese inini naEmelda Pfuma kuti vaning'ina nehanzvadzi dzangu vaone kuti baba wedu havana chavakaita kuna zvikomborero, asi chakaita kuti baba wedu vatadze kuendesa zvikomborero kupostmortem nokumuendesa kuchipatara. Baba wedu vanga vasina mari. Uyezve muupenyu kuti mundione ndakamira panapa, ndanzwa nyaya iyi vanhu vese vakatya kutaura naAkamonere, but Akamonere ndakavashedza pano pamashopsa ndikati baba imi muri Nyamuziwa, ini ndiri Nyamuziwa, kureva kuti muri baba wangu ini. Nyaya yandiri kushedzerai panapa ndeyekuti pane nyaya iri kufamba iri kutaurika musina kuinzwa, mainzwa mati mimi ndakukanganisirai mhosva ndichangogamuchira sekutofesana kwandaita nayo kuwananga kuti mwana wavo akauraya mukoma wangu. Indasaina zvese. Ndakaenda pavari ndikavaudza kuti baba Akamonere, nyaya iri panapa ndeyekuti mwana wenyu imimi akaenda kumba kwemuzukuru wenyu anova Baba Gono achitaura nyaya yandataura pano muri yeZimbabwe. Vakati iwo zvechokwadi mwana hapasina chekukuhanda. Wabhana wangu musi uye pandakakutenda unondishedzerawo machavhunga anova mukawasha wavo yauye kumba uku, ndiyo nyaya yandaida kutaura naye, asi inini zvokwachiti hazvina kubuda. Tikati shumba zvakanaka, asi inini muzukuru wenyu Baba Gono ndakamurekodha audio iripo. Makasununguka here kuti muinzwe? Zvikanzi aiwa hapana chakaipa, ndakasununguka. Ndobva ndatuma, hanchazendiana ndakatuma, enda unondishedzera sisi wapiwa Akamonere audio. Anauza kuti sisi wangu vachiri kunhamo kumunin'ina wavo. Vakaskipa zuva randakataura navo, I think wakuri kuma8 dzekumanheru. The following day racho vanonzi wakauya inana kuonana navo, ndobva vasvika bva vanzi sisi havapo, asi vakazouya havo nekufamba kwenguva muchidimbu chewiki nemazuva akadarikidza. Zvinova zvakatanga kunditongesa musoro kuti inini ndarereka kuna baba ava, ndawarespekta kuti tine ukama, uyezve inini ndini sekuru kwandandisina kududzirai kumashure uku. VaGreatman Machabvunga anova murume wemukadzi Emelda Pfuma wokuisira mukoma wangu mushonga. Hakuna urongwa hunoitwa kwaMachabvunga ini ndisipo. Kunyangwe dai kuri kwokuti panga pane nyaya isiri yekwachitiyo, zvinova zvakanhasi uno zviri kundipa mupoo hwokuti ava vanhu ava nyaya yemukoma wangu iri kutaurika. Greatman Machabvunga haifanira kundihwanda kundiudza kuti mukadzi wake ari kurwara nenhau dzemombe dzewoumai. Sezvo ndiri sekuru aifanira kunge ashiya achinitaura kuti sekuru mudzimai wanga ari kurwara,
ari kurwara marwariro akadai toisa musoro pamwe chete. Sei ndichidaro? Mumashure umo baba vachipo ndinodzoka bheki ndamboti ini ndinoita ndichikanganwa iko zvino zvindenda tiserere. Kurinda remukoma wangu ndakaona hari, in fact yakaoniwa nemukadzi wemunin'ina nemuti unonzi chizi mutuwa wangakaita straight so. Baba bva vabvunzwa zvikanzi vanhu vekare kare ndo mawigiri vaiti vaenda vachinowigiwa murukohwa. Nyaya yabva yanyararika. Munin'ina aibva dzaramba zvichimutongesa zvikanzi mukoma ini nenyaya yakadai bva ndaenda. Ndikati amai ndakatanga kuenda kuna amai pane nyaya yakadai yakataura. Inini handidi kuzodyirwa mari nanasika mutanda nekuda kuti inini pana pandoziva inini pamba panapa hapana musi watakadainza n'anga nababa, hapana musi wandakagara pang'anga. Baba wane rimwe zuva vanofuma wasipo ndini mukomana mukuru. Baba wane rimwe nine zuva vanozobuda mumusha sezvawaita mai manje. Pachazouya vanasika mutanda vachizonditaurira nhau yehari. Ini ndini mukomana mukuru. Ndafunga kuti nditaure nababa. Izvi ndinoda kupa nhoroondo yekuti vana machapfunga havafaniri kunge vachindinzvenga even kurwara kwomukadzi wavo pasina zvekwachitiyo vafesana nezvakawatezvara wavo. Inini ndini ndakasiyiwa nababa mumusha mavo asi nhasi wabuda zvinova zvine umbowo handiri kudzokorora pano pasocial media kuti vanhu ava vane chokwadi chavari kuziva mumusha mavo. Saka ndine mhiko dzandichapika nawo kusvika taona kuti chii chakadya mukoma wavo. Back to my story. Takakakavadzana baba kusvika wati inini handina chandakaita. Kusvika Bernard Machapfunga ndamutumira munhu akauya ndikamuudza nyaya yehari yatakaona mumusha medu iyi kudivi reguva ramukoma. Munin'ina wangu waizimeni uyo atanga kutaura kuzvidhina uye ndikatoona munin'ina nyaya iri kuende kudai. Zvikanzi toita sei vana sekuru? Bernard Machapfunga ndewekuti sekuru nhasi panapa hapararwe. Ene ndorangarira kuti yanga iri holiday takazoitamba tiri mudziro. Takasvika pahari pamashops patabva apo mukoma neAndrew ndo patakanopuhwa tikati isusu vana vekwachitiyo hatisi kutsvaga n'anga, hatisi kutsvaga muprofiti. Imimi wazukuru Bernard neweglade ndimi muchatiudza kuti tiri kuenda kwakati. Kwamataura ikoko isusu tiri kuenda nokuti muchazoti ini ndiri muprofiti wangu wandatipana naye kuti ndibate baba huroi. Zvechokwadi Bernard Machapfunga akapinda mumushopo yekwana Shapuro. Zvandikutaura zvine umbo. Ndobva zvanzi naBernard aiwa tisati taenda kumberi uko tisati taita wastage. Ndanga ndafunga inini kuti tiende pasekuru padziwa guru. Vatakonfirma sekuru wadziwa guru waibva vanzi vari kumusha. Zvikanzi manje kumusha ndo kutone dare hombe. Zvikanzi aiwa regai tikupei phone number. Phone number vatapiwa paye. Zvikanzi aiwa kwa murewa uko amene kwaigara havasi kubatika. Zvikatoita sei? Zvikanzi aiwa imimi kana musikade kuti zvinetse nabikisai baba wasimba, imimi chitoendai kuchiweshe kwachimbikiza kumusha kwacho. Hapana munhu anga akageza ipapo. Inini ndichifungidzira kuti baba wangu wakatora chikwambo chekuti wamuse zvikomborero nhasi wati kutaura nezvavo. Ndine hondo inini yekuti ndizive kuti kana pakazova nechimwe chinhu muupenyu ndizive kuti baba wangu wane n'anga yawakaenda here. Zvechokwadi waizi akabva ati ini ndazvipira motikari iri panapa. Hapana munhu adidi kunyepa akabvisa mari. Waizi akabvisa mari yake muhomwe. Full tank motikari yedu Pungwe takafamba kuenda kusvika kwachimbikiza. Vatasvika takarara mangwana kuseni taapadare. Takagariswa sose ukama. Zvikanzi nachimbikiza kuchiweshe. Iwe uri nyamuziwa kai. Baba vangu vaombera zvikanzi chokwadi. Zvikanzi rega tikurongere matare. Vakabva vamira. Vadzoka kwandiri. Zvikanzi iwewe sei uchida kurova baba wako? Ndikati sekuru nyaya netikati kuti inini ndine ndichihwira hondo yekuti ndizive nhoroondo dzeupenyu hwaona kuti wachafuma wasipo. Nyaya yedu iye haina kubata kuti hari yanga yakabatiwa nababa. Wakangoti aiwa zvamafambira inini simba racho resendaparadza.
tiri pamwe chete nevazukuru abva tadzoka mumusha. Right, wakomana tajekewa here tese kuti tajekewa zvikanzi nababa Peter nyaya yapera iyi ndoda kuti uone kuti ini handina chandakaita. Wazukuru varipo ava rega tiende kunopwanya hari. Ndiri kuisa umboo kuti mhuri yeZimbabwe munyatsoona kuti vanhu ava vari kunditiza hama dzangu vakaita kuti ini ndisatsvage kurowa guwa musi wafa mukoma. Ende handiri mudiki hangu but ndakazoona kuti izvizvi munhu afa tichaparadzana paukama. Rega tingorambe takangombundirana chinouya chinozoya chakumberi. Ndivo vanhu vabva vati vawana dambudziko kubva wananuka pandiri nhasi. Saka muchidimbu mhuri yeZimbabwe ndiri kuti ndibatsirei maringe nemhuri yekwangu, muone kukanganisa kwangu, kuwananga kwangu uroyi, kugona kwangu nekutadza kwangu. Muchidimbu ndinoti ndatenda. Hongu mhuri yeZimbabwe ndo chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Mwari atendera, nguva dzatendera, tichasvika kakwacho kune vakapa poison. Tinonzwa kuti zvakaitika here izvi, pane matambudziko avari kusangana nawo here kana kuti kwete. Manzwa zvakare kuti nhau iyi iri kuenda kudare raChief Mutoko. Tichakupai update yezvinenge zvatora nzvimbo mudare. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Gatsakanei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba achikupai, asi musakanganwe kakusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to the highest level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.